Chinhu chinonzi rufu chinouya tisina kuplana ende zvinorwadza zvinosiririsa zvatiri kusangana nazvo mukurarama. Vana vechidiki ndoenda zvinorwadza. Mwari kana vatana ruva ravo vatana. Rest in peace kuna komiki kadiki. Nditi komiki elder kadiki, komiki elder light. Komiki elder light mukomana iye angachita zvemaskits muno munyika yeZimbabwe ende akatora mukurumbira panguva pfupi yaakatanga kuita zvemaskits. Komiki elder light akatanga kurwara nemusoro, paitemwa nemusoro, akaita 2 days achirwara nemusoro, akazoendeswa iye kuchipatara. Zvakaendeswa kuchipatara, akasvika achiswa padrip, akazotanga kuchaya ropa. Zvinorwadza vadika. Rest in peace kuna komiki elder kadiki akatisiya. Ngazore murugare. Komiki elder kadiki aingopfeka zvakafanana nezvaipfekwa na komiki elder wedu watinoziya officially komiki elder ndo zvaipfeka, saka zvanga zvakaita kakufanana zvaipfeka. So ndichakusiyirai video panhamo pachitaurika zviri kutaurwa akarwara sei kuzosvika mukufa. Amai vakomiki elder kadiki vachataura pa this video. Varada kubatsira even Mario, namba dzichabuda pa this video. Much love. Tukurwadziwa zvekutodaro. Ndina zvakwanda zvekutaura. As you can see, my content creators are mumaziya. Anyway guys, babazika mukomana atirwadza ndochokwadi boys. Tasingambozvifungidziri. Arwadzisa mvezo. What about you? Ndikurwadziwa bosi mukomana angasati atambira Raptor. Jokes aside aiwa. As makoneng creator tofana kufara rufu rwemunhu watoziya koma tofana kufara celebrate. We need to celebrate. We need to celebrate, but anyways at the same time we are deeply emotional. Icho kwa pafeya mukomana angasati atora Raptor. Taitofambira process ye Raptor. Saka zvikundirwadza pakutoti mukomana angasati atotora Raptor yake. Saka mawani. What about you? Paruto basic. Pana birira bada zviriko. What about you Taku? Ine nazo kutaura ina. Saka ndoda tungotinda makonekera guys maita zvakanaka nekuya kwamaita. Because I didn't expect kuti munokwanisa kuzouya. Ndatongoti ndichitobva kwandikubva ndakati let me just run ndione kuti ichokwadi ende vana momza vacha tikwanisa kutora ma video because vari pama1 is very emotional. It's very emotional. So some of the footage chakuratidza like maybe tomorrow ndabudisa inonzi chiko masikata. So saka muri Zimbabwe tasvika pamariro akomika diki. Saka pana pasitari munetwani mavenga wenyu mune ukamana komika diki pa mwana mukoma wangu. Mwana mukoma ino. Saka ndachida ngoti mungodzowo muri Zimbabwe kuti komika diki anga ari munhu akaita sei? Anga ari mvana wedika changosumukirawo munyaya dze-comedy industry. Uye anga ari mwana wokwatira anoteererawo. Anoteerera. Chikoro ainyanya kusimbisa chikoro. Zvakanyanya. Ko imimi? Mwana wamukoma. Mwana mukoma futi? Alright, ko imimi? Mwana wamukoma futi. Mwana mukoma. Saka nyai vari kuti ndekunyepa ani muri kutoona kuti vanhu vakuru vese ndichatanga kuinterviewa vamwe maroads mutinyaso kunzwa kuti komika anga ari munhu akaita sei. So guys stay tuned. Namba dzeEco Cash vanoda kuzobatsira kuti yadzisa apa mari dzechima anokwanisa kuzobatsira ndichadzisa apa. So guys we signing out. Yo, so guys na mama vedu panapa. Mama nematambudziko mama. Nematambudziko mama. Mama. So mama, tingade kuziva here kuti muzivisawo mhuri yeZimbabwe kuti chii chaitika? Komiki kadiki akarwara, haana kurwara nguva refu. Wakatanga musi weSaturday, waingoti musoro. Takatambomutsvagira kadiwo. Right murisi? Handina nangu. Aiwa tinofara mama. Tingade kuziva kuti chii chakanyatsoitika kumukomana. Tangoona patasvika panapa vanhu varingochema chichi. Mukomana anomborwara zvekutodaro. Akangotemwa nemusoro. Ndifunga 2 days. Kwemazuva mangani? 2 days. 2 days. Saka day rechi3 ndobva atangokuchaya ropa.
ndokuzodi kuenda naye kuchipatara abva aiswa chidrip nekubaiwa mainjection chichi. Makaenda naye kuchipatara kupiko? Kurihab. Uruwa rehab saka takabva tanzi endai naye kuPare. Kuenda naye kuPare patakasvika paakangoiswa pastretcher bed ndobva atonzi munhu wenyashaya. Saka hapana kana mashoko amuda kudzowo muri Zimbabwe? Isusu tirikungorwadziwawo nemwana wedu nekuti mwana wasisi wangu anga ari munhu aitoteerera waifarira hake zvechikoro achingozoti auke maweekends aya ndo aizoita hake zvebasa rake. Saka mama tokwanisa kutaura navo here kana kuti izvezvi vari panguva yakaoma tozotaura navo rimwe zuva? Handisi kuti vanokwanisa here manje. Tinotenda mama maitenyi basa. Nematambudziko mama. Nematambudziko. Guys, so kune vari kuziva vari kufunga kuti mafanizi guys ichokwadi guys. Tinoso location Glenville 1 pamashops vari kwanisa kuuya kana uchikwanisa kucontribute zvaunokwanisa namba tichaisa pazasi. So zobuda dzakadzi Josephine ka we signing out. Sawa muri yeZimbabwe ndasangana neshamwari dzaisitamba nadzo mufana wangu anyway to say nani kuti zvandidongotaura hangu ndezvekuti mukomana anga nehunhu, mukomana aita zvese, mukomana aisamborwadzisa vamwe vake, totomunonge family member yekwedu asazongotisiya totazorera mugara. Mukomana anga ari munhu anofara plus hapana kwaienda kwataisara isusu imimi yachokwadi. Hapana chimwe chaimboita kana kuti ari kurwadziwa nekurwara nachichi? Kurwara airwara zvake. Airwara aimbotaura kuti ainzwa chii? Aiti ainzwa mudumbu nemusoro. Mudumbu nemusoro but zvasinganyanyi kurwadza? Alright, it's okay. Ndachikutaura ndikutopirwawo nemashoko mukomongo zvaitoitika zvinowanikwa shuwa. Pakaipa mukomana anga ari munhu akanaka, munhu ane respect, airespecta abereki vanhu. He was not troubling anyone. Anga munhu akanaka mukomana. Chokwadi shuwa. Mukomana ka ini pandapedzera kumuona ka atombonditi handisi kunzwa zvakanaka. After few days ndopandazonzwa takaenda kurohwa muri apo. Patazongonzwa mashoko echinzi mukomana akusisina takarwadzirwa zvisingaiti. Osaka pa wabvepi unogara kubudiriro 1 mareni kwake. Osaka toti uya uzochemera kuno Glenville? Waita zvakanaka. Mana ndofunga mungu unotukurwadziwa mana. Ndongana neni kubva musweteza nditi ndochikuru pandakaudzwa ndichi mukomana akiita but takatongorara murodi zvese tangu ushingo kuti tingobatsira mwedu maiziya but aiwa po tongoti nematambudziko komikadi. Aiwa ini nangu ndoda kutaura mungamira sakamerameni wake. Aiwa mukomana arwadza vanhu. Aiwa anga ane respect mukomana. Hapana kwaienda asina kutaura, asina kuti general ndakumbobuda ndakuenda kutown asi ndikunoshuta nawadling sarai. Aiwa ndoda ngotaura zvangu kuti mufesi wangu tafadzwa zorora muruga mavidhiyo mutown pese pataimuona zvekutoti patanzwa kuti atoshaya achinzwe kuti zvatotirwadza kana kumba hatinatoenda tatoenda mainform izvezvi tatochinja izvezvi tikutobva kusvika izvezvi mukomana atirwadza rest in peace tafadzwa comic yodakadiki. Rest in peace comic. Saka semuna unya kurwadziwa handizonyanyi kuita action. Saka guys ndikuti vanoda kusisa mari yechema namba nchaisa apa ndingoramba nchidzokoro vanokwanisa zvavari kufila comfortable.